vakauya vari munhu arichitaura nezveuroyi hwake hwaaititaurira pamba, hwekuita sekunge aida kutiroya nekuda kutirwisa tiri pamba isusu. Saka akataura mashoko akandirwadza ekuti munogona kufa panhemimi muri vana vadiki stereki. Ini ndakaramba ndakatarisa ndakatozviona kuti munhu ari serious. Saka nekudaro ndakatozoguma ndatitige nditore moto, sezvo moto ndandinawo, fiyo mbichana yandandinayo ndakabva ndatoitora ndakaishandisira paari, ndakatotora fiyo ndakamutungidza nemoto. Wabatsire pamba pababa apa kuti vana vasununguke. Mukoma wake matwinza, mukoma wake akangopemberera zvikazvisungirira mudenga denga. Ndapawe pagadzirisiwa pano pane mweyo futi wakaita ngezvi ndakabatika. Ndakatora demo rangu nanhasi, demo iro rinofunga kuti vakatoenda naro ndiwo. Vati hapana pandibatiki zvekudaro, ndogona kuenda nemumwe. Vakatoridza pfuti dzavo ka3 times vachiridza pfuti kuzosvikawo taimirwawo nemumwe nepakona pemba. Ndiye akazongondibatawo zvake. Pamba pakarema kutouya vachitaura kuti pamba penyu pane zvakadai zvinoda kubvisa, waitora kana demo waina ari kuchechi. Kana pana anobatsira ngavabatsire washi pamba pababa wata umburuka pachezvavo iwo chiumburuka vakagara pasi vachiita zvekuda kuti vazviedze kuzvidzimura. Saka pane vakadzi vanga vari padhuze ndovakazoedza kutodzimura nemagumbezi nezvekupumisa zvisero. Vamwe vaida kunodzimura nezvekupumisa zvakaita zvisero, ndizvo vakazongovadzimura pamoto wanga uripo. Panofanira kuita chichoto poitwa minamato pobviswa zvinhu zviri papi pamba zvinhu zvakura. Kukuchingamidzai vadiwa tariri veSly Media TV pamwe chete neZim Quick TV. Ndini wenyu mutapi wenhau Clayton ukachirongora The Focus Finder patokupa nyaya dzinoitika munyika yeZimbabwe, nyaya dzinotyisa, nyaya dzinokashamadza, patinotipa dzidziso kune hama neshamwari dziri kune nyika dzakatipoteredza uye zvekare munyika yeZimbabwe. Hanzi kugara nhaka hoona dzevamwe. Nhasi tabuda takananga kuMashonaland Central seSly Media TV pamwe chete neZim Quick TV kubhodheli farm kune nyaya iyo yakanga ichitendera zvakare pamapepa nhau yababa vainzi vakapiswa nemwanakomana. Tinge kuti chii chakaitika kubva kuna mukoma vainzi ndiwo vakapisa baba. Zvakafamba sei iwo dunga munhu varipo vanenge vachitsanangura zvakaitika mhuri yeZimbabwe. Mukoma makadini? Tinani makadiwo henyu vateereri nemhuri yeZimbabwe. Mungaziviswa here mhuri yeZimbabwe zita renyu rizere uye zvakare kuti tiri kupi pari zvino? Ndingakuzivise kwatiri tiri kunzvimbo yebhodheri farm kure kubhindura, side rebhindura madziva. Pane nyaya yange ichitendera pabepa nhau, mapepa nhau akasiyana siyana emune Mashonaland Central uye zvakare nemamwe mapepa nhau akaparara nenyika yese ekunzi makapisa baba. Mungatitsanangura zvakafamba sei kuti munge muchijekesera mhuri yeZimbabwe? Chokwadi ndingakuudzai mhuri yeZimbabwe kuti zvakafamba sei. Zvakafamba zvakaitika ndezvekudai so izvi mudhara vakauya vanga vakadhakiwa, asi handingati kudhakwa, munhu aitotaura chokwadi chake chizere. Akauya vari munhu arichitaura nezveuroyi hwake hwaaititaurira pamba, hwekuita sekunge aida kutiroya nekuda kutirwisa tiri pamba isusu. Saka akataura mashoko akandirwadza ekuti munogona kufa panhemimi muri vana vadiki stereki. Ini ndakaramba ndakatarisa ndakatozviona kuti munhu ari serious. Saka nekudaro ndakatozoguma ndatitige nditore moto, sezvo moto ndandinawo, fiyo mbichana yandandinayo ndakabva ndatoitora ndakaishandisira paari, ndakatotora fiyo ndakamutungidza nemoto. Ndo zvinhu zvakaitika nekuti ndandabatikana kurarama. Asi mungati fiyo iyi yange yakawanda zvakadini uye zvakare mamakaichengetera chii? Mamakaichengetera musi uyu here? Fiyo iyi ndinoita nezvekuveza, ndoita zvekukoma-koma. Saka ndandakaichengetera kuti ndaizoisanganisa nependi yandinoshandisa. Ndo chinhu chandandakaichengetera, asi nehashawo dzakandizondibatawo nemashoko ndakazoitora ndakaishandisira izvozvo. Asi panguva iyi hamuna kunzwa mumwoyo here zvii zvamainzwa kuti ndakupisa baba?
panguva iyi ndandine chiki dzakanyanyisisa zvekuti ndakashaya kuti ndini here ndaitoita nge ndisiri inini. Zvakatondibata isisa zvakanyanyisisa zvekutoti ndaida kutourayira tu. Asi baba pavakange vakubvira apa mweya wakaramba uripo here wamuri kuti zvoni maitonzwa kuda kuuraya munokwanisa kunge muchinzwa mweya moyo kana uda kunge muchidzimawo baba? Panguva yakaitika izvi moyo wangu waitonzwa kuda kutondipedzise nekuti hasha dzakandibata nechaunga chandaiona chaikurudzira chaiona nge ndo vanogara vachitotituya nekuti kune vamwe akamboshaya kumashure kwezvi. Saka zvinhu zvaingondidzimbawo mukurarama kwangu upenyu hwangu. Asi mune here kwamakanga mambofamba kana kuti kwamakamboenda muchinotsvakira nyaya idzi mukaziviswa kuti baba ndo vari kuita nyaya idzi vakasvika pakuzokuudzai mimi sedunga muno? Kufamba taimbofamba zvedu kunana Godobori. Vamwe vaitotitaurira kuti muri kuroyiwa kubva kuna mudhara we pasi we mudhara izvi kuzvitaura hake for public achingotaurawo sezvinhu zviri fani zviri simbo mukutaura kwake siriwo nyaya isina basa. Mazuva ano nyaya dzakaita seidzi dzakaitika munyika yeZimbabwe vanhu vanofunga kuti vanhu vari kutora zvinodhaka anaguka makafela. Hamuna kutorawo here zvinodhaka kuti hamutore zvinodhaka here kuti chiitiko chinge chizoitika? Ipapo hamuna chakangondibatawo foje ndakaitoputawo mbanje udhe iroro ndakatodzibata chokwadi. Zvinhu zvandaingogara ndichiita but apa zvangu handichaputi. Tinonzwa kuti vachengetedzi vedu vemutemo anove mapurisa eZimbabwe Republic Police pavakasvika kuti vange vachida kukubata hamuna kunge muchibatika vakatozama kuti vange vachibuditsa zvombo kana kuti dzatinoti pfuti. Chii chainyatsoitika? Pane mweya futi wakaita ngezvi ndakabatika. Ndakatora demo rangu nanhasi demo iro rinofunga kuti vakatoenda naro ndiwo. Vachiti hapana pandibatiki zvekudaro ndogona kuenda nemumwe. Vakatoridza pfuti dzavo three times vachiridza pfuti kuzosvikawo ndataimirwawo nemumwe nepakona pemba. Ndiye akazongondibatawo zvake kuti zvingoitawo zviri nani ndakatorwa ndakaenda. Asi hapana zvakazonoitika zvinhu zvakanyanya zvakaipa kumberi. Asi tinonzwisisa kuti panguva yaitika zvinhu zvose uye baba vachitaura mashoko avainge vachitaura kune mwana anga ari muchipatara uye zvakare tichi semhuri yeZimquick TV neSly Media TV nematambudziko mwana akazoshaya muri mumaoko emapurisa makazosvika sei? Ndakazongoita zvekutoudziwa shuwa asi zvakangondibatawo zvangu ndiri mukati asi chekuita ndakaona kuti chekuita hapana. Ndakatoita zvekuudziwa ivo vakatozondibatawo kumapurisa acho nevamwe magadhijeri anga ari mutorongo achiti nematambudziko awasanganawo nawo mwana wako azashayika. Asi munguva idzodzo chekuita ndandisina here nekuti pavasina zvekuita kuti ndinzi ndibude munguva idzodzo. Asi seikoko hakuna ndakagara ndazviona kuti nyaya yangu iri kushayika mawitness ndandakutoda kungozongobudawo hangu nechekare. Asi mimi tinoziva kuti mumaoko emapurisa mweya uyu waenda maakutsanangura kunzi baba vakuvara vava muchipatara. Manga maakunzwawo sei? Mweya uya waenda ndanda kutonzwa kunge ndisiri ndindaita zvinhu izvi zvekuti ini pachezvangu ndinotozviziva kuti handimbofungi pfungwa yakadaro yekuti ndingaparadza baba vangu chaivo chainya kundibereka. Ndakatozviona kuti dzadzisiri pfungwa dzangu kuita kwese uku kwakusiri kwangu ende nanhasi uno zvinotondikachamadza kuti ndindakaita zvinhu zvakaipa zvakadai so zvichiri kungondibata nanhasi. Tinoziva mhuri yeZimbabwe iri kukuonai pari zvino kuda kudzidza ndange muchiti makanga matora zvinodhaka kana kuti yamangati mbanje. Tingati mweya here kana kuti imbanje yamainge matora? Aiwa mbanje ndogara ndichiputa mazuva ese foja dzese ndogara ndichidziputa ndichitopiwa dzimwe dzakasiyana siyana nevamwe ndichitodziputa hadzisi foja. Mweya wakatoipa wakatongondibatawo. Ikurudziro ipa mungapewo kune vechidiki vari kunze uko pari zvino kana kuti dzimwe hama dzingade kunge dzida
kupaza hama kana kuponda hama mushone kunge paita nyaya dzeuroyi kubva kumagodobori kubva maprofita nevakasiyana-siyana vanenge vachitizivisa nyaya dzemumweya. Nyaya ndingada kupa kumhuri yedu nevamwe mwasingazivi ndeyekuti vakaita hasha havo ngavaedze kuzvidzora, ngavakumbirisiwo kana kufamba kana kuudzwa nevamwe kune kwekufambira vaedze kufamba kana ari matare akada kufanana nezveuroyiro izvi, nekuitawo zvimwewo zvinoita chekuita nekudzivirirawo kuti vasaenda kumapurisa. Ndizvo zvandingatanga nekudzivirira nekusimbisa babi yangu. Asi izvezvi pari zvino tingati utano hwababa hwakamira sei? Mabva mumaoko emapurisa, makwanisa here munge muchizoona baba uye muchiyanana sababa nemwana? Chekutanga ndochandakatoita kuti ndiedze kunovanyengerera sababa kuti pamhosva yandakavatadzira ndakaedza kunovanyengetedza zverudzi rwakasimba simba, ndichiedza kugara navo, ndichitaura navo nyaya dzakanaka, ndichiedza kuvanyengerera. Saka apa navo takutoyanana zvekuti vanhu vanogona kutoshamisika kuti ndiwe here mudhara uyu waakapisa murume uyu. Asi tingati baba vakakuwara zvakadini? Baba vanga vakakuvara zvinoita kuti musoro wavo wese uyu wanga watoparara, kwese kumusoro kwanga wakaparara. Saka bhodhi yavo yese ndakangovarwa kubvira kumusoro kudai so zvekuti musoro ndiwanga wakuparadzika nemoto. Saka ndoimba kuti apa havo zvavo vaakupora. Saka panguva iyi baba vakanga vari kubvira vakatozozama kudzimwa here kana kudzimirwa moto wakapera sei? Vakatanga kuumburuka pachezvavo ivo, vachiumburuka vakagara pasi vachiita zvekuda kuti vazviedze kuzvidzimura. Saka pane vakadzi vanga varipo padhuze ndovakazoedza kutodzimura nemagumbezi nezvekupumisa zvisero, vamwe vaida kunodzimura nezvekupumisa zvakaita zvisero, ndizvo vakazongovadzimura pamoto wanga uripo. Asi tambe kuti mungati imhepo kana kuti maybe mweya uri mumuri, vangadawo kubatsiraiwo vari kukonayo pari zvino, vangakupai rubatsiro rwechivanhu kana kuti yatone spiritual intervention, vangakubatiwo zvakare panhamba dzipi dzenhare? Zvinoitika ndechekuti foni yangu zvinhu zvangu zvese zvakazobva zvangoparadzwa nevanhu vakasara panapa. Munin'ina wangu mafoni handisisina pachikwazvo, asi ubatsirika ndaida kuti ndibatsire. Alright, tinozokuzvitsvaga kuona kuti mungabatsirike sei. Ndine mubvunzo zvekare kuti mwana chakamuendesa kuchipatara anga ari kusimbirwa nei mwana weyu uye anga akura zvakadini? Zvaitotinetsawo kuti mwana uyu aisimbirwa nemhu, aisimbirwa neyatinoti mhuka. Chaichinetsa ndechekuti mwana mudiki akadaro aisimbirwa nechirwere chemhuka. Saka zvinhu zvaingondinetsa kuti ko mhuka ingabata kumwana mudiki kuyakatadza here kumharawo kana pamunhu mukuruwo zvakati, ngekuti mhuka iyi yakauya nemumusoro wake kudai so, kuti yakauya yakazi pakupedzisira payainzi akuda kumuporesa, pamukuda kumuporesa here kana kutowedzera inga yakangobuditsa urwa nemunzeve. Saka zvinhu zvaiitika kumwana izvo zvese izvo takangotarisa zviudzirwa nemashoko aitaura mudhara, zvinhu zvaingotongondizongondizimbawo kuti mudhara ari kutoratidza kuti ndiye ari kutowedzera urwere. Anga ane nguva yakadii mwana aine chirwere chemhuka ichi? Anga ava ne 2 years. 2 years chichimunetsa? 2 years chichimunetsa. Clayton ambobvunza kuti pamaifamba zvainzi chii chiri pamwana? Pataitofamba zvaitongonziwo nevanhu maprofita vaitongotitaurira kuti imhuka. Takatomboedzawo kuenda kune vanozvitaurira nemushonga wechivanhu vari venhu vemudhuze matinogara, vakatombotibatsirawo mukuedza mukumborapawo munguva dzese idzodzidzi. Asi yaingoramba ichingoti yakati garei zvenguva ishoma shoma, achiita chikurapa munzeve yacho yaibva yangoti nyarare zvenguva ishoma, asi yaiti yakabva yatanga kuputika futi zvaita kunge yakutorefresha futi. Anga ane makore mangani?
angava ni 5 years. 5 years. Yeah. Musoko ya baba vachitaura nyaya vakasanganisa here nyaya yekurwara kwemwana wenyu uye nezvimwe zvinhu zvaita kuti mufungidzire kuti ichokwadi kuti naivo vari kubata-bata zviri kukonzera kuti mwana wenyu arwara? Musi vakauya vaita sekunge munhu uya ane chekuita nazvo zvinhu zviri mukati mekutoti vari kuziva maitikiro azvinhu nekwazviri kubva. Vaiti unoziva kuti tinogona kukuuraya imimi nemwana wenyu muri vana vadiki stereki. Izvezvizvi vanogona kuzoita mariro. Saka zvakatongondikachamadza mukutaura kwese kwavaitongoita ikoko. Zvaingondibata muhana mangu asi baba shuwa here vanogona kutiitira zvinhu zvese izvozvo. Zvaitongondidzimba mbaundo zvakazosvikisa pakudaro kuti ndizwakanganisa. Muchizonzwa imimi nemafungira amakaita musati mavaisa petro mumusoro nekuzovabatira demo pai muchizonzwa kuti mwana wenyu ashaya, muchiri kunge baba vambotaura kuti iwe nemwana ndogona kukuparadzai pakatiita mariro panapo, ozonzwa kuti mwana wako afa, wakafunga sei? Ndakatongotiwo ndizvozvo sezvavaingotaura zvakazongozadzisika. Sababa handisina mapawers ekuti ndingagona kuzovarwisa futi kana ndingagona kuzovaita chimwe chinhu. Izvo ndandambopinda wangu panguva yakaoma. Wakabatikana zvakadii kuti hauna kunge uri parufu rwemwana wako iwe? Ndakabatikana zvakanyanya kana nanhasi unokubatikana kuchiri. Nekuti handina hangu munhu wandaikwanisa kuti ndiudze kana angakwanisa kundibatsira panhau idzodzo, asi kubatikana kuchiri. Muri Zimbabwe ngade kuzivawo kuti zvekare mune makore mangani imimi ekuberekwa? Muri Zimbabwe pandingaizisa zvangu kuti ndiri murume ane 35 years makore angu ekuberekwa. Ndakaberekwa gore 1990, 20 April 1990. Tanzwa muchiti makasiya kunge muchitora mbanje, makazosiswa here nekuda kwechiitiko chakaitika ichi kana kuti makazongotora sesarudzo yekuti regai ndinge ndichisiyana nazvo? Apa ndatotongotorawo zvangu sesarudzo yekuti ngoti chiitiko ichi chinogona kuzongondivhiringidza. Ndakazongosarudza ndega kuti ngoti rega ndingosiyana nazvo ngekuti pamba chizogona kuzongondikanganisira. Izvo ndandada kupindawo panguva yakaoma. Asi panguva yamainge muri mukati muchiziva kuti ndasiya mhuri iri kumba uko, mhuri kana kuti mwana ane urwere, zvaikusvitsa ipapa zvina kusvika kuti muri muchirongo maisvika panguva yekuti maibudisawo musodzere kuti maidembawo kanosvika kuti dai Mwari hangu upenyu hwangu hwangopfuura? Zvinhu zvaingondishungurudza kuti Mwari atadza kutora here su vanhu vakuru pane kushungurudza mwana akadai so mwana mudiki. Akangopfuudza isusu vanhu vakuru zvazvitori nani, kusanganisira nechiitiko vanotirongera hora dzavo, kuti ngadei vakupfuudzawo isusu vanhu vakuru kwete kutaimira kuvana vakaita vana vadiki. Zvinhu zvaingondibata nhasi zvichiri muhavo zvomupfungwa zvisati zvaperesesa. Mukadzi wanaye akamutiza akamusira vana, mwana abva atanga kurwara. Zvisina hewo pakati pake uyu nevabereki wake. Munzai uyo abva azorwara futi mwana achirwara. Munzaika abva dzimwe nababa vake mwanangu wamuka sei yakaenda kubasa. Sometimes handisiri zoto munzaika zvavatotora zvine musoro. Sometimes andika munhu angabva mukumwe achirwara here, munoziva kuti kurwara kwasiyana-siyana. Pfungwa here ndizvo kana musoro. Andika wakada kaunzana nababa wacho kunzwanana kuti zvinhu zvanga akaronga handizvo. Andika mashoko yakakanidzirana ndiyo akapesana baba nechi nemwana. Sikuda kwemwoyo kuti kabanga kuti uyu ndozvangaita panguva ipi idzodzo ane mazonaka. Tabva ipapo andika tagara muno manje zvigere ndozvaitika wandada tichidzimona. Andika munhu mukuzvarwa unenge una hasha dzako. Andisi semuno mamukuona uyu
takashungudzira pakafa mwana wake wacho vangashuvira kuti ndo mwana wangu watoda kuti ararame andika akafa akasunga murumo ucho akafa akasunga ari muchitorongo chitorongo ndocheri ndizo andika saka zvinhu zvokutotiwo isu zvakatotibatawo asi takazoshandawo shoko rovarere nhamo baba munhu wasipo sekuru munhu chi ana mazoraka amai vemunhu kubva patanga hwara mwana kana kunzodzi kana zvakazonza uri kuchipatara vanga wasipo munzai oparesheni kuharare parenyatwa vanga vasingaoneke asi hanzvadzi dzemurume uyu dzaishuwirawo ana mazoraka kubva ipapo kusvika nhamo dzawanika hanzvadzi dzeuyu ndo dzaibatsira uyu asungwa uyu hanzvadzi dzake ndo zvakazobatsira kuti kuiga kuti mwana papi pano ana mazoraka kwete kunzi munhu wokuzonzi akabangwa kuti ndiri mhondi kati inini ndida kuti ndiite mhosva aiwa but mumwoyo zvinorwadza kumana unoziva ini pana vakadzi matuzi edu andika 9 months uchandira mukadzi chikaendero nizvare ofira mahara asi haana kudaro manje asi wayananisi nowagariro andika wakabatsira sekuziva kwenye mime mudzimai akatizirei murume nevana zvazvinoita handigona kuda kundikutarire kuti akatizirei andika chinhu 1 munzai pamararamiro mudzimba andika ini mudzimai wangu andika chinoonesa mudzimba handiziziwe andika panzvunge ibonde kandiraiwa handikuenda kubasa handitizo handigona kuwarira magumbezi zvemudzimba umwomo zvinonesa dai kuziva kari yangu imba ndogona kudzai good collection nokuti ndenge ndiri ndini dzinotsa mupi mushama yangu asi makabatikana zvakadii kuti mukoma washi vanga vasipo mwana wavachivigwa ivo vari kuchitorongo zvakatibata ndezvekuti murume uyu enderi kubva tichigara andika hapana imwe mistake takaona isusu kuti tikabanga kuti asina kudhakwa nakadhakwa akata urogo asati azviona andika sisi amundiuze aino andika muzi andika asi zvakazodetsawo ruzhinji rese rowana andika kuti kose murume atasei adaro nenyaya dzakwa nedzipi nedzidzi kuti right iye ndiarwara mwana akati kuchipatara andika baba watozoona chi mwana wangu kuti akatokuhwara muzukuru achipatara andika obvata mistake papi ipapo ireni izvozvo kuti dai kuti agara tese taigona kubata good correction but zvakatarisa kuti one kuti ko chakatanga ichii baba nemwana zvakatinesa inini good statement kuti tinyase kuona kuti ko wakatangira papi inotinesa ndimutaurana navo ndinotenda nestatement yenyu yamati neushingi hwenyu hwekuti mutiudzewo zvamunoshuvira pamusoro pawashington chandinoshuvira inini edha washi dai akaenda kumapurisa akaenda kukoti akapiwa mutemo ubvamumupendera kana kunzwira utsitsa andika kuti ose mukadzi akati zawana asati amuwana andika mambo wanguwa mukomana uyu achengete mhuri dzake kana ari munhu asingarwari nechi nepfungwa haminokanisikanganisa aiwa hapana chamabhuka ndoshuwiro yenyu semunhu wamunogara naye ane mazoona nekuti patiri pana mandika izvo ndikatarisa makore yake one yangu akasiyana muninge napangu number 3 asi ndichimuona hapana chati ambokanganisa ndichiona nemaziso unoratidza kuti munhu ane asi shambiso yakazoita kuna baba wake ndichionawo gore ripi pati zvino haminokanisikanganisawo ipapapo aiwa munokanganisa ndikatinzwe kuna tesitete mamuda kuwedzera muri kutangira papi ini ndinoda kuwedzera saamai wakakabereka wana semunhu ndine mhuri wanditi uyu mukomana chitiko chakaitika asati ambochita muupenyu akachiita nekuda kwekuti ndibaba isusu kuvabereki kana nemuwo mutemo munoti amai wanopa baba mwana nemakore mangani 18 years handitika but mukadzi wababa chifambi chakamupa kuti asiye uvana handingasiye kamwana kakadai handitika ndoenda kunoita zvekubhawa murume achengeta wana murume anochengeta wana azviita handitika baba avo baba wavo ini ndakangoti hangu kunzwa ndandisipo handitika baba wavo kaya kunoona mwana achirwara handitika tomboti muri ndimi baba unyuya kukona hesi mwana wangu vamukasera mukasera zviri sei handina nasi ndikufunga hangu mwana mapindura mwana wenyu kuti usafunge zvemwana ndikuenda ndichimuona every day usiku munenge muchimuona every day nei inimi every day ndikukuonai muripo munomuona nei sitakarara mumba inini handikuchemera pana washi kana chiri chiitiko chinoitika pana baba vake vachinzwa mutemo kana vanobatsira ngavabatsire washi vabatsire pamba pavo nekuti amai vake chaiwo hatinati kupenga kwekuyi
nekuti amai vake vakabuda muino nzvimbo wakaenda vanokora munotowashaka ndapanhamo dzemwana. Ndakangosimuka ndichitaura matauriro andiri kuita kuti mubereki takeya nemwana wako. Amai hangu inini chandikaita ndikawike mwana wangu kuti enda kwakati, mwana wangu afa kana kuti mwana wangu afirwa nemwana ndoti enda, ipapo ndikupokana napo. Wemutemo kana wachinyatsonzwisa nyaya yemukomana wangu amubatsira kuti ndiye baba ndiye amai ari kuchengeta wana, uyo akwanise kuwachira mwana wake, akwanise akuenda kubasa usiku wodzoka mwana ari kurwara nebundire dzemisoma mukazvimba nditi ngawamubatsirewo. Akatadza zvake kuti akawapisa kuda kwemashoko yababa ekuti vakati ndiri kuenda chimuona usiku, vari kuenda kuchimuona usiku kupi, ini ndiri kurwara. Handitika kutadza kwakaitika nekuti munhu ane hasha angaperwa semunhu airwarawo haana chaikwanisa kuita sei kuita. Asi tikuchema kuti mutemo kana vanobatsira ngawauye wabatsire mukomana uyu wauye pambapababa vake kana paine zvinhu amai makavaona munonzwatsitse vanototakura bhegi dai ndazvinzwa ndazvinzwa zvamunotaura ndazvinzwa regai ndibude pamba penyu ntsvaga kukwenda kugara. Asi amai vavo takabva tiri vadiki tichivaziva kuti awapenge hawana chavanoita kusvika nanhasi wakupenga. Vanopenga nei? Vanopenga nei? Wakangosumuka izvo panhamo pavakava vanhu vakasumudza kuti mukonera amai avo. Shuwa tese takatonyatsoashaya kuti ndoamai vaye watanga vanopenga zvatanga. Saka isusu tikuti vamutemo ngauya wabatsire pamba pebaba wemwana uyu ari raitu. Murume uyu haakwanise kuchengeta vana. Handitika pane vana vanga vari 3 kamwe kacho kadiki kanga kakangotesa uyu kakafa. Handitika kadiki aende kubasa adzoka achere mvura adzoka ageze mwana abikire mwana. Ini mukadzi ndiri kuhura mutemo ngawamunzirotisi mukomana ngawauye. Ini chandikuchemera ndoti ngawauye wabatsire pamba pababa apa kuti vana vasununguke. Mukoma wake matuinza mukoma wake akangopemberera svika azvisungirira mudenga denga ndapauye pagadzirisiwe pano apa akapisa zvake but akusi kupisa nekuda kwake. Ende sese kazvinouyi tagara naye tagara saka kamboita dakana kuruwana nemunhu kana kupopotedzana kana kutukana ngoti bururi ndeipi bururi zvirise bururi achichengeta tisite kuti aichengeta wana isite itochema kuti kuwana washasungwa toita sei wana wanochengetwa nani. Uyu mukomana anika mukoma kake kaenda kubasa kadiki asikaenda kubasa kamuzera kadiki handiti kuti kakwanisa kuchengetana na uyu handitika baba wapo wari kujera mukamukomekeko kakatoramba kuenda nogara nagogo amai waamai kakatiza kakaya kupi kunoko handiti katiza kaya kunoko. Ini ndiri amai kaini gogo wana andikwanisa kuchengeta wazukuru wangu here. Asi kamwana kakatiza kari kadiki sango lese kakaya panopamba kakachengetwa namai avo. Amai angoramba zvautara chokwadi chavo asi chokwadi chese wanacho maziso ngotya ufunga kuti pamwe anosungwa. Mwana akachengetwa namai avo ndiwakachengeta netsitsi dzavo musi wauye hanzvadzi dzake nditi aiwa isi mhosva kuchengeta kwaita amai avo vana nditi kwadzoti amai avo naukamana vari kutibata zvakanaka kudarika gogo wangu amai wangu mukupanzwisisa. Uyu asipo mwana akaemera na uyu wawakidzana pana ukama asi uyu aichengeta wana handiti isu tikuti batsirai washi ngaabatsirwe kana pana vanobatsira kuya kunotarisa pamba pababavo ngawauye ipapo ndipadati patariso zvakanyanya pamba ipapo. Baba waye dzimwe nguva ndange munhu mushinu dzimwe nguva ndanga nopenga dzimwe nguva mundoona akachitotesa asi anoenda kuchechi wadatanga kutukirira usiku ndezvimwe wadachema nemweya pakati peusiku ndezvimwe handitika wachiombera wachitaura zvisinganzwisike mukati mekomboni. Saka tikuti washutadza tirambe kuti akatadza asi pfungwa nemwoyo wake zvanga zvamukanganisa kuti wana ndiri kuchengeta kana nemi dai makamona mwana akafa handitika mainzwa tsitsi neni ndakatosumukawo pamberi pamwe ndichitaura ana amai pamusoroyi kana tarwarwa tabereka wana ngatichengete mhuri dzedu ngatisanyengedzewe nechihure. Ini ndikuti ndine wana wangu 6 but ndinochengeta ndirowa handitika. Saka amai avo tadzire kuchengeta wana gogo avo ane problem ngawaudze mwana kuti chengeta mwana asi wakamuhwiga mwana akahwigwa amai wasipo unonzwa sei mubereki wakabereka mwana wako 9 months okoshesa bhawa azvibude pamutemo tikungotiwo zveduwo kana pana anobatsira ngauye abatsire washi pamba pababa wake pamba pakarema mukadzi akangosvika chete anditi amai womurume kana kuti amai womukadzi ndinochengeta wazukuru ko amai womurume kana wachipenga utangangopengesa wasvika pamba pawo mambo pasvika muchipaona mumbosvikawo mumbopaonawo. Mubereki dzimbiwa nemwana mubereki dzimbiwa nemhuri yawakabereka kubva iri diki uchiriritira. Hatirambe kuti vanhu vanobata-bata but pandiona vamwe vanobata-bata vachikavhira mhuri yavo kuti serise isapindwe nezvakaipa
maita basa rinodayira kuti ndanzwa muchiti baba vanotaura zvakasiyana-siyana muno mukomboni mashoko api avanenge vachitaura anonyasira handinyepa hangu vanotukirira zvinyadzi zvezvikadzi zvechirume hatidi kunyepa vanonyasira vanonyasira zvekutoti kana vana ava pane chanenge vachidzidzawo muchakuti vakazodai vanotuka maushe vanotuka zvinyadzi zvinonyadzisira zvekuti ndototi pamwe mwana kupfeka kaini munhu mukadzi ndichitodarika ndinonyaya saka mwana mungamupe mhosva muregerera achengetewo mhuri yake twana tudiki tuwana ndachikanga kale apa nekamwe kacho tokumbirawo kuti wamubatsiri hanzadzi yake ni shamwari yangu ndakatamba nayo baba ndakatowana ndototi baba asi takambonirana takachema akati zvandaona nemachengetero aita mwana nehanzadzi yangu kwairi takanamata nababa wavo takanamata namai vavo iwava takanamata navo nemunin'ina vanonzi Simba. Saka dambudziko iri harina kutanga nhasi, dambudziko pane nguva kutonamata navo kuchechi ngotsuku yatonamata siJohani Masoro vatotora kuda kubazi maprofita aitouya vachitaura kuti mapapeji pane zvakadai zvinoda kubvisa vaitora kana demo vainari kuchechi votanga kutoda kutobvisa chi muprofita wewe kuti ataurire zvipi izvozvo zvokutoti amai vavo vazi baba vakatombosvika kupindwa netsono yakaita nguva vakatotadza kana kubata kana chinhu kana kubika tsono yakazobvisa kumasoro kuchechi vakabva vaita nani handiti tichinamata navo futi zvakare ndokubva amai vavo varohwa nezvinhu zvokutoti vanga vasitatu kana kuita sei takazoenda kumabatsira kumba pavo takabhotura vakazoyaona hanzadzi yavo vakabva vazotakura mai vakabva papi pano vanzi kuti vadzoke panapa pamba apa baba panofanira kuita chichoto peitwa minamato obviswa zvinhu zviri papi pamba bozvinhu zvakura ane mazo zvagodza zvaane makore zvichonzi vakomana vese vanofanira kupera vakomana varori hanzvadzi yavo vamwe makuru akatomborasika njere so tainamata navo vaiti kuchechi vakatobatwa so pfungwa dzavo dzaitoita zvekutorasika saka murume tatonamata naye kuchechi izvo zvavanga kunamata kuvadzidzo saka dambudziko zvechokwadi remhepo yakaipa irimo mumusha zoti baba wavo vainamata pamgodi pavakatanga kuya pano asi nekuda kwematambudziko vakabva vachinja chechi ndokubva vauya kuJohani Masoro vauya vaprofita vaitraya kuda kuti vabatsire kunyange vaprofita vanobvisa zvinhu asi ivo vaizviramba vairambira kuti handidi kuona munhu kupi kumba kwangu saka madzibaba ava vakabvira parefu pfungwa dzinokanganisika mukurarama nekuda kwokuti une mbuya unenge wabereka ende unoda kugara nemudzimai saka zvaivanetsa zvokuti vaiti vakanoambidza nedoro baba wavo vaigona kutotanga kutotaura mashoko ekutoti uchafa ane mazoro vachiudza mwana ane mazoro mwana achitambudzika mudzimai asogara naye kugara nemukadzi nguva diki waita sewaenda siya vana vadiki ane mazoro saka dambudziko ino ndokasvika kuti ava vazosvika pakuzobatikana kuti vasvika pakuti mudhara imwese muchiramba kubatsirwa isu tichishupika hanzvadzi yangu tisemune inoshupika hanzvadzi yavo yaiti akauya takangotoira kunzi kurodhi kuto munhu ari right watotoziva kuti wanga wakatorohwa nemusha wanga ari right kwapa wakuita sei bosi dambudziko kana rakaita pane munhu wanika tiziva kuti urwere but wakazvina zvaakunanira mukomana chanonzi Simba ini ndaitonamata naye anga atova nengoni dzekuti daitoprofita vanhu azozvitamisika Simba akutopenga mai wake achipenga Simba achipenga panhamo wakatoona nevanhu izvo amai vavo handiti kuzodzoka kwakaita pamba tovabatsira vomboenda handiti kudzoka kwakaita pamba tingosvika pamba vakaita mazuva ekuti titosvika tiri mhosana navo mwoyo wavo kanaka amai vavo madzibaba avo zvokuti kana vana vadiki havana kana mwoyo wakaipa navo kana vazukuru vaikwanisa kuvachengeta asi kubva pakatanga kurasika njere vanga vasisagare pamba vaitsiga bhegi wobuda waita kana kurodhi wakatomboita kuti nguva dzakasheka ukaoneka kugomoko wari mugomba muri kuva mambotaura zvokuti mweya waitaura kuti pane zvinhu zvida kubviswa mweya waitaura kuti ndezvipi zviripo pamba pavo zviri kukanganisa vana right nawe taura nzi pane mishonga iripo yavakabata handiti mishonga yakabva yachinja kuita sezvikwangwa handi mazuva zvichinzi ndo zvikuda kushandisa vana kuti vamwe vasarorwe vasarore handi mazuva asi ivo vaizviramba vaiti ndine tsvimbo yandakapiwa ichichi hamene zvavaingotaurawo ivo handi mazuva saka pakubatsirwa ipapo ka ivo vaiti muprofita akada kutaura chaizvo handiti vaigumbuka ungoti vakanongedza varamba vaigumbuka zvokutosvika pakutorwisa chaizvo zvototi kana kuchechi kwacho watobuda uchichi wachipopota uchienda kumba kwavo
Wani chile kucheche taka kuti tembe kana village mumachito tukirira zoti sitona matala otoka totoonesa kuti batadidza ari kazo ndimi mune zizezo ndipedzi makoka maprofita yapa anwa ini ndiri mufundisi ndiri mufundisa muti muta ndimiro ini ani mazo saka dambudziko racho chokwadi rakaoma rinotoda kuti patekuisa moyo munyoro vana obatana vasaregerera vakusuda kwavo akusikuda kwavo asi kuti zvinhu zvakangoitika nekuti zvoitika mukurarama ka munhu zvati pakapararawo vamwe mweya vakaparara kana vasingaviga zvakanaka mweya unogona kusimuka uya kupfeka munhu kuti iwewe uri kukonzera zvirega urwiswe kana kuti ufewo sezvatakati kana mazuva hanzvadzi yavo umwe akauya akafira pamba handiti kana nyaya dzanoita se hana kuitwa hanzvadzi yavo amazababa baba wavo vakutora zvinhu zvio zvisazagoya ndovakupfeka zvinhu zvanzadzi hanzvadzi yavo muzwa wakutofamba uchipeka tisa bachiri rapika nanzadzi yavadzava vachitoti mwana wangu hazirechi hasina basa azovazova apa amai vavo vari kurasika njeri kuti amai vachironga chinhu ndobodzi amai vavo ndovaironga zvino musoro pfungwa dzichashanda vakurasika njeri zvinhu zvese zvadi zvawira pasi asi tinonzwa kuti nguva zhinji kunofamba nabooster vanenge vachichenesa musha unoyu kwa kuti mukomboni munomu hamusati mambosvikawo here booster maita zvakanaka booster akambouya pano akasvika paimberi apa akambouya vakapinda matare baba wavo ava vakanzi vabhadhare madhishi mahombe nekuti vanga vasina mari ndobva varamba kubudisa madhishi aya mumba kuti abhadhare ava vakati uraiti mukuramba kubhadhara padituzi amuna timudhari zvichasvika pakutongai zvokuti mamukwanise kuzvikontrola handivazo vana vakambouya kutauni vakaudza kuti ndo namatare aripo zvikunzi baba mumba mune zvinhu saka vakunzi vabatsi varamba kubvisa madhishi chaiyo nekuti kuti vanhu vakura saka bvisai zvinye kana dhishi handiti zvimwe zvimaplastic zvisina basa motipa tokubatsirai ndo zvinhu zvichakanasa murenyi mangwana vakaramba akanzi maramba muchazobvisa dziri mombe mangwana nezvinhu zvipi andaso saka ipapo manje nekuda kufamba kwenguva muna zvinhu zvakaitika pane nguva handiti tatova nemakore pamwe zatova kuma6 years saka izvozvo zvakatiita se zvakambotaurwa pati pamashure saka patati dai zvaikanisika futi handiti nasekurigono wavo ngavauye nekuti musha wakambotaura matare acho nasina matare aye asvika pakuti zvaakutoitika takatarisa ani masoro saka dai zvakwanisika wauya wapinda musha wakatorema zvochokwadi hakusikurema musha wapaba wakatidi wakatorema amaita basi tomboderiwopi muno tinoti kutuka pakaipa ndizvo kurodza mwana ari mudiki kwakaita sei pakaipa adira endeni kunongedza munhu ane chirwere zvakaipa kunyepa here handiti tinokumbirawo kuti wazimpa kana mune chikoro kana mune kwamunotumidza itomboti pawo mawhatsapp mashoko yanokodzera kusaendesa vana kuchikoro hakuna kunaka andika vana ngavaende chikoro ngasarudza vana vadiki andika munzai kutuka kwakaipa motomboti pawo mashoko yakanaka kuti pave pane chikosheso ene zvakatonetsesesa andika wezimpaki imboisa kuda bhozongora anonyara ngaanyare anofamba usiku asingaziwe andika muchiti n'anga hakuna n'anga dziriko andika ere dzikatomboti dzimonguva andika pano kana kuti kudhoneka andika wani ngaive nongedza kuti uyo oshandira village rese nekuti dambudziko riripo unkomana handambudziko dambudziko riri kuvabereki munzai asi kana mazobudesa muchimuonaso ndionanga senge mushungurudza nekuti akazvarawo wana vake vadasiririzvo izvozvi guva remwana gara kuriona ana mazona tidzoke panyama muchitaura kuona nayo kuti munomuda kuti munge muchigadziriswa kasi mune mbobobo here kutambiwiswera kuchiwakadzi zvazvinoita manje pamisha yese yese atigere munomu hauna musha wasado wanhengi mazita andika muuzai dzizefama andika zvezefama andika ndokona kuhandirawo nomumwe munhu zvangu anogara kumusoro uko andika achimudzani inini asaziva kuti ndikutama nani nauyu dambudziko iroro andika rikuratidza kununura isusu takagara ndoshana mari pandiri panapa wana wangu nde3 wotaenda chikoro mari ndoshana gore rese akundazaenda kuti kuchikoro munzai ani mazonaka saka ndokumbidza kuti kana pane wanobatsira kuda kuti batsire wandika kunzi wazvawanendira andika ngambouya kubva kutengera dambudziko rowana kurorana wana wachiri wadiki kuvabereki vasina hunhu munzai andika mbavha munzai
unzai baba wakutaika zvese zvombobobo zvakutaura zvatadzi ngavataure chichemo chekuti munoma mungamuyewo munhu anobatsira ipapo pavari baba wakaita ka3 wachiona mwana wakangomuka akafa zvisina tsarukano handitika asi mwana pesa akuonekwa pese pesa fukuro takambochitora machamende kuti imbotibatsira iwo asi hazvina kubudirira kutauro ezvi takangofamba kungona bonde rakangowadza ground wozona bombe takaunganidzoko hazvina zvazvikubatsira kana anotibatsira hapana wana wari kufukurirwa makuwa wakufukurirwei mwana akazvizororera afa zvisina tsarukano mwana angomuka akafa wozooneka mwana akufukurirwa ungooneka kamwana kadiki kakadai tikunhonga chibatanzi hemuone mwana ari apa babuwe panapa futi wakatomuona mwana akaputiridzwa ngori pasati zvari kakwana ka2 zvakamboitika chimwe chitiko futi mwana iye akaramba kutakurwa wakamukanda mumunda akaonekwa nomumunda semufuti makaonekwa mwana muzukuru wake iyeyo akutadza kuti abata kuti azina basa tanzoni chichi ngatauri kuti tibatsire iwo muno izvo pabhoro patinomwa mvura pakaoneka pane yanga tsvina yaitura tsvina pabhoro ndipo patinochera mvura yekunwa bhoro rida rina kuwakirirwa tinomboedza kutora kumasabhuku kumachairman hapana chiri kubuda tibatsire iwo kana pane wamunoziva vanobatsira ngavambopinda munzvimbo yebhodhe rino yakatakura yakarema aisiwe magariro anga tichita kare patiko zvinhu zvanyanya tibatsirewo kaona munhu akufukura mwana akafa asi tinondoziva kuti mapurazi kaunti uchinonyonesa nyaya dzembobobo idzi hakuna here mbobobo irimo muno nyange makauya anobatsira munotonyara munotonyara ndio chemu toda kubatsirwa zimbabwe mazuva ese toti chiri musakasaka chinozinzwira ndakamira Sly Media TV mukoma Sly simbi yebasa neZimkwit TV muri Zimbabwe tiri kubhodheli kuMashonaland Central kwatangaita hurukuro namukoma Washington pane tsaona kuti tsekwende yakaitika mumusha weMashonaland Central baba nemwana vakanga vasina kuyanana zvakanaka kusvika kuti mwana akatora petrol akaisa mumusoro wababa akavabatidzira mumechisi nyaya iyi ikaziviswa mapurisa eZimbabwe Republic Police nevachengetedzi vemutemo vakasvika zvakare mukoma Washington vakakwanisa kunge vachitora demo zvinenge vatora demo mapurisa edu akabva akwanisa kunge achiburitsa pfuti kuti anga achiridza pfuti ndokubatwa kwaita mukoma Washington ndovanotanga chiita hurukuro navo kune vari kunze kona kwanisa kunge vachibatsira dambudziko iri kuti mukoma Washington vange vachibatsirika nekuti vari mukati metirongo mwana ainge achirwara nemhuka kana kuti kensa kana kuti gomarara akabva ashayika mhuri yeZimbabwe tinoti ticheme tinetaro pamwe chete namukoma Washington ndine Clayton wokwachirongoro ngatsagene muchikamu chinotera.